Shumba vari kunzi vakatiza mudzimai wavo Maititi ndokudzokera kuUK. Izvi zviri kuonekwa nekuti Maititi vazara mumastreets vachitukana nevanhu zvavanga vasachaiti under the rule of Ashumba. Tatalicious ndiye auya neinformation yacho, asi takatoiona tikati aiwa hatingambomanyi neguwa zvisati zvava confirmed. Akati yeshumba vakabaya. Nai guys, ndazviziva because all of a sudden Kasongo is watering. Welcome back to the streets, girl. So ndo mashoko aTatalicious vari kuti ivo zviri kunzi vairohwa nechipoko chavamurata everyday. vaGilbert vamurata vaiti ndakaenda usina kundipa mari yangu. Vamurata vari kunzi mweya wavo waisundwa nagogomurata kuti urakashe Gidza. Kudema kwaisavatika. Aikaka chizororai vamurata. Gidza wabaya. Doudzai paradzai wauya nhau idzi vedu we. So kuri kunzi pane zvanga zvichiitika kudema ndokubva Gilbert wangoenda, asi Maititi havana kuzvibvuma izvozvo. Vati ivo murume wavo akaenda kubasa. Takutotya tiri kutaura kuti varume vedu vadzokera kumabasa nekuti imimi muchingomirira chete kuti mutaure zvamusingazivi. Vati ivo mhuri inofanira kudya, vana vanofanira kuenda kuchikoro, saka vashumba vakaramba vagere kudema zvinozoita here. But anyway, since Tinashe akambodzokera kuUK zvikaita kunze zvikanzi ari kutoenda kubasa, vanhu vari kuti zvakazopera sei. It also ended in tears munhu anzi aenda kubasa. But guys, zvinotoshamisa actually kuti ko vanhu sei vasingamind business ravo about Maititi ava vari kutraya wani. Kwevo vashumba vaizoramba vagere kwaMaititi here vasingashande. Remember, the same people that are complaining in the streets kuti vashumba havagere pamba, havasi kubatsira mudzimai, vari kuchengetwa kudema, this and that, they are still the same people that are coming to the streets as well vachiti vashumba vaenda kuUK. Ko vanofanira kuita sei? Madays ka anenge apera, munhu anofanira kudzokera kukampani yake kundopusha. Honeymoon yapera, baba vakauya harisi radova gore here vagere nemudzimai wavo. Vamwe ndo vari kuti failing ngasiyane nenyaya dzemarriage for now dziri kuramba. Just concentrate on loving yourself and building your empire. She can do it on her own. She doesn't need validation in marriage. God opens the door when you least expect it. Shift focus mura. Vamwe ndo vari kuti unotoshamisika uchiona mukadzi achiseka kuparara kweimba yeumwe. Apa iye ari kutsanya nekunamata kuti dai ndaroorwa. Chinofadza zvacho hapana. Nyaya iripo ndeyekuti haungati mukadzi ari kuda kuti imba yeumwe iparare bodo. Uyu ndiTatalicious kuti mukadzi hatichatomboziviwo. Yes, FP told me, if you see a lady consistently trying marriage, it means she wants the marriage. When it breaks, please don't laugh. Rather help her with prayers. Let's have a heart at times. Chandadzidza vakadzi vari pano munofarira downfall yevamwe. Moyo yenyu mikukutu vasikana. Maititi vakazoburitsa statement rekuti let no doubt remain outstanding except the continuing debt to love one another. Blessed Sunday. Ndobva vamwe vauyawo vakati Maititi pane vaiti baba vedu vakaenda vanotaura kwavasina kuswera. Maititi ndokungobvumira mudenga ndokuti aiwa vajaira kudana nemarovha anoswera achitenderera nemadziro. Ungateedzera munhu akararama fake life kusvika pakugariswa mumarefugee camp. What is it chaakambomisikidza except lies, failure in both genders? Kwabva kwangonzi homwe yechigamba here kana kuti ihomwe yamasuweje. Ndichaita pandinoda kuita live, handidrive wena border gaze uya asina kana pekugara. So ndo response yaMaititi yavapa kuna Tatalicious vakati inini handisi kurarama fake life, ende uyu mukadzi rume akararama fake life kusvika ainda akanodambura mamwe mapatsi epamuviri wake akabva azviita mudzimai. Tatalicious hana kufara nazvo, abva ngoti Kasongo aita here live akaburitsa shumba tivaone. Kane sare ako sare rerata, chero ndikagara mushatini Gidza is gone. Apa Gilbert airohwa nambona wewo. Ngaatize neupenyu hwake. Munhu akagara kumaximum prison 6 months kana murder anokomita akauya panditi kadzi paye dai aita hake second wife yakapfupi abatsirwe namainga ambochekwa zikusare rake raane imvi. Ndini ndadaro
ndinomutsvaga Gilbert ndikamuitisa live pano. Respect your elders iwe Kasongo. Vepano vagara pano, tag me kune ari kukanganisa muromo wake papeji pano. Munofarisa muri kwa Kasongo pano pane order, ndinokublock handisi kunzi kwai munouya kuzonditukirira pano papeji rangu. Handimboendi kumapeji kwevanhu. Gidza vari kweuyo wemazamu makuru Peti Patricia Jack. Mikicha hadzishande, mukadzi wengozi haagara nemurume akaripiswa ngozi dzekwamurata uyo. Mbona mukadzi akaripirwa ngozi kaverevere uyu. Musha haumire paya. Press live kana kungondiratidza side rine chibhoro rindozi side refese rakaita Gidza Hepsiria. Vakagara havo vachiona TV palive, not Mikicha kamukadzi kengozi. Father figure wedema is gone. Kwasara mazisutu maoversize chete. Ari kukwatei kana shumba varipo. Ngaaite live tizvipedzise pano. So aya ndo mashoko aTatalicious ari kuti iye ari kuda kungoona chero divi rakamborowa Hepsi ashumba. Ko imi hamuchatauri guys kuti shumba vakamborowa neHepsi. Anyway, asi mashoko angu mashoko aTatalicious. Zvinhu zvacho unotosha zvofamba sei. But anyway, swera uchipindurana naTatalicious aiwa kutozvisikira moto muziso nekuti musikana komana hazorori kusvikira asvika pari kuda chaipo chaipo. Dzimwe nyaya dzako dzinozoramba dzoburitsiwa nezvimwe zvisiri necessary. Pamwe pacho ingobvuma kuti ihomwe whether yesuweji kana kuti ihomwe whatever. Homwe ngazviregwe aite zvaanoita. And the best medicine kuna Tatalicious kungozvizipira muromo wako wonyarara, nekuti ukaramba uchimunyongosha information inongoramba ichibuda imikani zvinhu zvacho. So guys, do leave your comments on what you think. Ivo vashumba vanga vachiexpectwa kuti vaite sei, varambe vakagara here vachikoniwa kundoshanda. Remember vachine mabills makuru to pay. Imba iya makaudzwa kuti cottage vachiri kuda kuvaka main house. Pane zvikwereti zvari kuchemwa zvakare mastreets kuti mai vaya vasati vabhadhara zvikwereti. Zvino kana vakatora murume vakagara naye mumba vachimudzivisa kuti anoshanda kuti zvimwe zvinhu zvikavhike, zvinenge zvichibatsira chii? Anyway, kana vanhu vajaira kugara namarovha avo vasarambe vongonetsa naFeridongo uyu. Ngavachimuregera musikana aedzawo nepaanogona napo. Yes, vari kuposta mapicture, they are still together and they are going strong. Hanzi zvoni, learn to live with others in peace and minding your own business. Musiyane nekuramba muchimedla munyaya dzavanhu. Yes, vanogona kuva vachidambukira vachitaura zvavanoda nekuti murume hachisipo pedyo kuti avati nyararai, but that does not mean kuti vanhu vadivorce kana kuti varambana kuti adzokera kuna Patricia Jack. Remember, inini ndiri kungokomenta pazvinhu zviri kuitika. These are not my words, mashoko emanetizens pamwe chete naTatalicious. Guys, thank you so much for watching. Pane vamwe vari kuti ivo aiwa taneta nekuisigwa picture 1 tinoda kuona maslide show kana kuti chi aiwa musatye. Ndinemi guys, pane zvakawanda zviri kurongwa ku background uko zvichati zvobuda mutakunanzwa chete. Please don't forget to share this video kuti rifambe. Thank you guys so much for watching. You are loved, you are appreciated.